Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetana on that notification bell kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Mhuri yeZimbabwe sezvatiri kuziva kuti Nomo Zvitsva akabatwa, iyo mhondi yange yanetsa kuGuruve. So Nomo Zvitsva akauraya vanhu vane mazita andinawo panapa kusanganisira Modesta Isaac akaurayiwa musi wa6 April 2024, Jenny Dube akaurayiwa musi wa6 March 2025, Alice Marangiri akaurayiwa musi wa7 October 2025, Alisha Chikwavarara akaurayiwa musi wa27 October 2025, Dudzai Mazuvawanda akaurayiwa musi wa27 October 2025, zvichiroti ava vaviri ava vakaurayiwa musi umwe chete. Papaita iye anonzi Stacy Pulango akaurayiwa musi muna November 2025, apa anonyorwa apo date. Papaita anonzi Pamela Chipangura akaurayiwa musi wa9 December 2025, musi wa9 December 2025. Papaita iye anonzi Kudzai Chipangura akaurayiwa futi musi wa9 December 2025. idzi hama idzi vana Chipangura. Tadiwa Nashe Marasika akaurayiwa musi wa9 futi December 2025, zvichireva kuti musi uyu akauraya vanhu vanosvika vatatu musi 1. Papaita anonzi Grace Zvitsva vazhinji vari kuti inenge hama yake. Grace Zvitsva akaurayiwa musi wa14 December 2025. Papaita iye anonzi Lois Chiringaushe akaurayiwa musi wa14 December 2025. musi uyu akauraya vanhu vakati wandei musi wa14 December 2025. Papaita anonzi Takudzwa Kariba akaurayiwa musi wa14 December 2025. Papaita umwe anonzi Tatenda Chirenje akaurayiwa musi wa14 December 2025. Papaita anonzi Tatenda Zvitsva, zvichiroti iyi hama yake futi yakaurayiwa musi wa22 December 2025. Vadikani, rest in peace kune vese vakaurayiwa. Ndo mazita evanhu vakaurayiwa naNomo Zvitsva. Chiroti nhamba yatiri kuona apapa i13, pano vanhu 13 panhamba yatiri kuona apapa, vanosvika ivo 13 panhamba iri apa. Next update iyo. Alright, satienda next update. Murume uyu anonzi Nomo Zvitsva ari mumaoko emapurisa. Zvari mumaoko emapurisa akapfurwa gumbo ari muchipatara, kutaura kwatiri kuita, ende ari kuita kunge ari kurasika njere. Uriyo uri kutonga nyaya iyi, waitonga sei? Next update yemukadzi uyu ari kutaura kuti chipoko chiri kubhadharira vana maschool fees. Vadikani, ndokumboita zvanofuka comment section. Insa Hatsirari ndiri pakuzivisai manews updates. Wakawanza malikes, nchakasika umhanya nemanews updates. Much love. Vanjodzi, tiri kunzwa kuti chipoko chemurume wenyu chiri kubhadharira vana school fees muzvikoro. Ichokwadi here? Ichokwadi, zviri kuitika. Murume wangu akashaika 2010, mugore ra2010 takamucherera tikamuviga. Ndikanga ndine rusvava. Mwana wangu mudoko mukomana wamaona achitambapo uyo ndiye wandakanga ndinaye, yanga ine 3 months pakashaika baba vake. Saka ndakasara nevana vangu vatatu. Asi hama dzake dzakanditorera zvose. Takanga tine imba kuri Jekosik Masvingo vakatora, takanga tine purazi kuGweru raiva nemombe nevashandi vairima, raiva nezvese. Takanga takakonekta mvura yataidiridza tichirima muriwo madiridziro, vakatora zvose, nemombe dzaiva papurazi vakatora. Ndikasara ndichitambura nevana vangu. Saka zvakadaro ndakauya kumusha kwavabereki vangu, asi kumusha kwavabereki vangu vabereki hakuchina. Saka hanzvadzi yangu yaisindibatsirawo nemaschool fees aiva musoja akashaika gore rakapera iri. Ndikasara nehanzvadzi imwe chete isingakwanisi kundibetsera nekuti yaashandi. Saka zvino zvakazoitika ndezvekuti vana ndakatanga ndichandokumbira kuchikoro. Headmaster ndokumbirawo vana vadzidze, headmaster ndokumbirawo vana vadzidze. Kusvika headmaster vati, amai, zvinonetsa kuti ndirambe ndichikunzwisisai nekuti mari yacho hapana pamuri kuita se, hapana pamuri kumbauya nayo. Saka vana vakaita 2 weeks vasingaendi kuchikoro. Ndobva ndarota murume wangu achinditi usachema, vana vachadzidza kusvika vapedza chikoro.
haana kuda kumirira kuti ndimubvunze kuti sei, akabva angoenda zvake ndobva zvapera zvakadero. Mangwana acho ndakafonerwa naheadmaster akanditi kwasei vana vasiri kuuya kuchikoro. Ndikatoti aiwa vana vari kutadza kuuya kuchikoro nhau ndiyoyo yemaschool fees. Zvikanzi ingawani school fees yakabhadhagwa vana ngavauye kuchikoro, uyai navo mangwana mutore marisits avo. School fees yakabhadhagwa yematemu matatu kureva gore rose. Ndobva ndamuka nevana ndikaenda kuchikoro ndikati school fees akabhadhara ndiani. Zvikanzi school fees yakabhadhagwa naStephen Gwamure. Stephen Gwamure kureva murume wangu ndiye akasiya abhadhara school fees akati ndauya kubhadharira vana vangu mari yeschool fees. Zvinhu zvakandinetsa hazvina kundiitira zvakanaka. Mangwana vana vakaenda kuchikoro vhiki yose yakatopera vana vachidzidza zvakanaka. Mande yakatevera yatakabata ndakaona vana vodzoka kuchikoro vaine mauniform akanga ari muplastic. Mama wanepi? Tapiwa naheadmaster. Zvakanaka ndakafonera headmaster. Headmaster maita basa mapo vana vangu mauniform. Zvikanzi ewa ko hama yanyu haisi kukuudzai here kana ichinge yaitira vana zvinhu. Ndikati ko abvepi? Zvikanzi mauniform akauya akasiyiwa nemunhu anonzi Stephen Gwamure. Akauya akabhadhara same person akauya akabhadhara school fees ndiye yakaita se ndiye auya akasiya mauniform. Panguva ino ndopazviri. Hamunzwi kutya here? Nehangu hazvisi kundityisa. Hazvisi kundityisa nekuti nerimwe divi ndiri kutofara kuti ari kundibetsera vana vake vanga vachagumira chikoro panzira. Nekuti ini zano chairo handina, ndandisina mari yemauniform, mari yemarichu yandaiita ndiyo yandaikwanisa kutenga mafuta nekutenga umunyu wekuti tibike pamba. Saka iye zvaaita zano rekuti ari kuuya achibhadharira vana vake chikoro, aiwa ndinotenda chaizvo ngaarambe akadero. Apota achiuyawo nekumba achitisirawo mari yechekudya, asagumira muchikoro chete.